Content creator Mai Nyati vashoka mhuri yeZimbabwe after vataura ivo kuti I blame myself nekuchitwa kwavaiitwa naNyati. Vamwewo ndo vari kuti Mai Nyati vakapusa last. Vamwewo ndo vari kuti Mai Nyati munhu akarayirwa zvakanaka naNatete as compared kune vamwe ana amatuke vanoti vakangochitwa imba yacho vanobva vasiya. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZimutiness TV, pandinodzoka nama-updates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbirawo kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe ne-every update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Zvataurwa naMai Nyati muzuva ranhasi zvashamisa vanhu vazhinji kwazvo, uye zvasiya mubvunzo mizhinji yashaya apindura kumhuri yeZimbabwe nemashoko avataura painterview yavaita naTete Tudor, apo Tete Tudor vabvunza nezveaudio yaMai Nyati yakambocirculate pasocial media sometimes last year muna December vachiti Nyati ari kuchita saka zviri nani vadzokere kumba. Asi mashoko apindurwa naMai Nyati pamubvunzo uyu asiya mhuri yeZimbabwe iine kutaura kwakasiyana-siyana. Mhuri yeZimbabwe ndichakuisirai audio yaMai Nyati yakambotenderera last year in December, then ndozokuisirai video vachitsanangura zvakaitika uye zvakasakisa kuti Nyati avachite. Asi kana mapedza kuona this video, let's meet in the comment section muchitiudzawo zvamunofungawo pamusoro penyaya iyi. Ndida kumari ndienda. But andibve kuno kumota yangu sina utengesa. Yakashandirwa nani mota yacho? Yakashandirwa nani? Noti andingambofari chamari mota yangu ichigadzwa nemahura. Andingambofari inini unondidzinga mota bwakiki. Unondidzinga kuti buda muno enda kupa unogara newana. Saka it means inini changu kubara chete kushanda ndekwako handiti. Inini ndoshandira mota yekuti inenge ichita kugadwa nanaTriza. Wachitotora mapictures wakati denge pamota yangu. Saka chandiri kufira chikushanda kwacho. Ndiwo aimutora mapicture yo mumotikari mangu. Mota yandoiziya A to Z. Unochanontaurira mota mangu. Ndiyo. Kupungota anomuwana kupi murume ane motikari yakadaro? Anomuwana kupi? Anomuwana kupi umwe murume asiriwo ane mota yakadaro? Anomuwana kupi? Wakutozikanwa kana wabereki wake, ukona munhu anosvika pamba achivhurirwa gedha achipinda. Handi ndokori kugadzirisa ere mapepa ako tanzi yeye ndine mapepa andiri kugadzirisa. Eye. Iwe gara nemapepa ako. Chakaitika at first. Zvinhu zvandisina kutarisira. Zvinhu zvazviri zvekutanga usangana nazvo. Zvinonzi chakapfukidza dzimba chinyi? Machenga. Asi zvimwe zvacho Tete ndingati pamwe ndindaitokonzeresa. Just because pandandine nhumbu. Stop blaming yourself. Ngatitaure zvinhu sezvazviri. Chichaitika. One, inini Tete ndairova mamudhu kuna bwakiki. Ndagona kumutsamwira from nowhere. Mukona? Iye aitozvishayo kuti chichi kuitika pana maikiki. Mukona? But nekufamba kwenguva pamwe ndini ndakakonzeresa kuti iye aende outside. Mukona Tete? Ndinogara ndichizvituka kuti ndini ndakadini ndakakonzeresa. Alright. Murume akabuda. Okay. And you are blaming yourself. I blame myself. You believe kuti behavior yako ndio yakakonzeresa kuti abude. Yeah. Alright. Gilbert, chii chakakonzeresa kuti abude? Yeah. It's okay. It is well. Tell us. Chikutanga andisida kuchenesa. Zvitokwadi ndakakanganisa. Ndakaiso kunze kuribvisa mumba marangariri. Nini? What was the reason? All right. The reason ndeyekuti life yatichiramo pasocial media here handiti miedzo yedu varume iri high.
vasikana vanenge vachiuya vemhando dzakasiyana-siyana. Mumwe unogona kuti isusu tinoshiya namba dzedu kuti vanenge vachidawo maadvertise wadi wauye tishandidzane, then oona musikana obva anouya kungatoda kuita basa ayo anotokanda nini picture akashamba sevanhu vakashanda. riri rake iyo chichokwadi oti ototaura zvaanototaura oto approach ndo zvakaitika kwandiri. Pane musikana wandakabuda kumbokunze naye vangani zvakaita actually it's the only one. Are you sure? If I'm not mistaken, I'm sure. Kuna zvakadaro pekuti munhu kana pane zvawakaitaga unotoziva kuti ndakadai kwete kuti ifambe no because ndakatozvibudisa hangu mupfungwa mangu because zvinoga zvichinditambudza chirega ndinyatsofunga zvakanaka. At first I think it's two girls, two ladies. wandakaita nawo zvisizvo. All right. Your wife is blaming herself. Iwe kuti maybe ndindakakonzeresa. Iwewe chii chakaita kuti ubude? Ya izvo vari kungotaura manyati inini ndaiwanzoti ndikatoona vamudhura ndotobuda mumba, saka zvakanondiita nyore kuti ndizoite mabasa anga asina kufanira because iye aitozviziva kuti ndikangoda kuita mamudzu anotobuda, even pakamera zvaitova zvekufusana. All right.